Vegaz Gwereje mulonyeni Zviriko umtheteni Yo monster Konsumu Andizitepe kuti nundiona ndiri John Vulligate kana kuita domain ndiri gwereje mulonyeni ndisu tine right yekuraura njuzu muocean toteme direction kana tikasvika panzvimbo unoona nevibration kuti toita commotion zvinhu zvedu tinenge tichiita slow motion zviri nani pane kuti taita no motion bvunza shambare mukuru wepromotion naVegaz tinenge tiine connection tagare takaloda badness installation kuita kunge chali wekuchilani manzwa here imi both bilani atizi tebye kusaiza kubva watimecha kunge tiri zvigulani vapana nenge vachimhanya bani vada kutitira chiya chatishumani chibutsgenga vata kuti ndiri covid handifunge kuti ndaikwaniswa kurapwa nezumbani zambezi Limpopo kupinda unyani vata kuti ndovasiya vachipenga vapana vaya ndururani tiri deadly kuita kunge mukuhlani garema zviziva ndini ndakarova nhamba natamwanda natulani Tyson kwasara Sulumani umutendeni osichi rine 2 makumbo asi rinosiya zongororo rine 1000 nyangwe mukachitira maresi acho mugadheni kilikili tota overdose kubva tavaratidza kuti tiri mahosi takatonanga ipapo tiri soft hatife tazomboshandisa fosi saka kana uchida budikira akrosi uchabva waona kuti tokusiya waita losi saka torova munhu kunge tiri kurova satani iye dhiyabhurosi kuta wekutyorodzera apa takabatira shamu yemuhamburosi ndinenge sina korasi ita uchiva kudza vanodhauta vana Thomas kuti ndemalives akawanda handidzokorore tu kunge kalazi brain dzangu dziri mayazi plus futi ndinotenderedza ngoma kunge kambazi kunge king vari mupalasi vanotidza kuita kunge vaona rori yakazara maganasi apa tovasiya tavapfekedza mapambazi ndobva ndavaratidza kuti neni hamukwanise kuita Vegaz I'm dangerous but nyaya yekuti makanditangirira kungoita famous but muchiziva ndokurayai since 1 day, 6 day 2 day 3 yo you don't disagree with me kuti ndinokumanyisa cross country minotake fokri kuita kunge monkey nekuta ndizi pikni donkey kuita kunge pongi uchinzi gaya ndafunga kuisa futi korasi zvino rambidzwa here fanke inini handina zvandoudzirwa nemabharanzi kutonasi saka Vegaz yenyu ichaita kuti mupedzwe kambiri kenyu apa makange muri famasi proni iyi inokurovesa mambama uchida throni ndobva ndakutaridza kuti inini ndinonzi maputi wewe unonzi popcorn gonana mgoni handisi webacon so do the beef or mischief or try to turn a thief but still even if pasina malifi tadzi kusunga because tinozvomeseka kuti combination yenyu beta stiffy tokuti rough matakatonanganisa gabrenda mutenda kuta kunge as if matakatodefenda nokutuke kuti pfeke wenyu